pamusoroi vakuru vedare uyai pano tionesane titaurirane nyaya iri kunetsa. Ndiri kuona vanhu vakawanda vari kundibvunza kuti zvoni hanzi Nyokayemabhunu aishandira Chiwenga 1 why Chiwenga wacho ari kuignowa kubatsira Nyokayemabhunu. Mubvunzo ndabvunzwa ende this question aina kutanga kubvunzwa nhasi. Vanhu vakawanda vangagara vari kutobvunza zvida kunyonzwisisa honestly, but inini muri yeZimbabwe, to be very honest with you, kune dzimwe nyaya dzekuti handidi kunyaudzitaura because dzinotanga kuita bit sensitive. Vamwe vanongoziva kuti maZimbabwe kuna vamwe vanoda kungota kuti zvinhu zvingoramba zvingotapira havadi kunyaunzwa. Kune chimwe chokwadi chekuti tichitochiziva tatofambira nyaya tarowa maroero atinoita. Now inini pandakatanga kufambira nyaya ndichidziongorora idzi ndakaona kuti zvoni Nyokayemabhunu ainzi haana direct link rekutaura naChiwenga zvezvo zvekuti bhururu nabhururu zvezvo zvekuti vanhu anenge achinzi achitumwa achiita sei, but nyaya yacho ndo mabudiro ainenge ichiita kupublic. It's situation yekuti haifanira explainwa kana kuti kutaurwa their relationship kuti vanozivana havazivane kana kuti vaitumana. But inini zvangu honestly speaking zvandoda kuonesa ndezvekudai so Nyokayemabhunu makanyatsoteerera mamessages aitaura even nyaya dzinosanganisira kudedzera demo kwekuti demonstration ngaiitwe yemusi wa31 March ye nyaya iri kunyonetsa even up to now. Ndo nyaya dzari kunyaushungurudzirwa dzidzi because vari kuda kumutora like apa nezuro judgment yavo inikirikini yavo yavakaita extradition. Nyaya iri kufambirwa mumakotsi yakunetsa vari kufaita, vari kutova nestrong nikirikini evidence yekuti pane imwe case yake yakanikirina yaari vari kuda kumutora nayo, vari kuda kumudhonza nayo kuti vanyatsoziva kuti ndo ine gravity yakasimba yekuti vamutore. Reason iri kudirwa Nyokayemabhunu kuZimbabwe is because vari kuda kunyatsomutora vanomudzvanya mubvunzo kuti wainyatsoshandira ani iwewe. Ndo nyaya hombe iri kunyaonetsa pana Nyokayemabhunu. You know, there is someone akandiudza zvichinzi pane vanhu vaya vakabatwa. There is a certain guy, I don't want to mention his name for security reasons because handidi zvinhu zvekuti vanhu munozotanga kuvengana. Ainzi paakabatwa akadzvanywa akarohwa zvisingaita akanzi zvese zvamune muchiita zvese munenge muchazotungwa nani mimi, because that question yanga iromba chingobvunzwa vanhu. Ndobva anorasa nyaya akati atotungwa naNyokayemabhunu, you understand, because panenge pachinetsa kuti unanga kuti ndiani anenge achikutuma kuita all those things. But to be very honest, vanhu ava angori ma-activists, ma-freedom fighters vari kutotrayawo kuti zvinhu zviite se zviende kumberi. Now tiri panyaya yaNyokayemabhunu manje naChiwenga. Chiwenga akangoita any mistake yekungobuda achibatsira kana even $1 achibatsira Nyokayemabhunu, ndo panotangira zvinhu zvese because izvozvo maziso akatoita kuvhurwa kuti paonekwe kuti alright toda kuona kuti achava nekubatsira ndiani. Ndosamaona kuti even pane nyaya yacho panotonetsa vari kutobatsira Nyokayemabhunu wacho panotonetsa kuti munhu chero Chiwenga wacho asvike $1 ipapo because anenge asingazivi kuti who are these people pakati pevanhu vacho vari kubatsira ndanani chaiwo vakanyatsobva nekupi background dzavo dzakanyatsomira. You know, politics ndo zvadzingori hapana anonyatsotrustika even munhu achitoita something that is genuine. Saka Chiwenga achingobudisa $1 US $1 American chaiwo ndo panodhakwa dhiri rese. Ende ndo kunobva kwakupera kwaChiwenga because vanobva tanga kutongomuti right ndiongoro nochiita zvinhu zvichida kupandukira hurumende. Saka apa hapana any link any chii rinotreseka kuti vanotamba vese vanotumana vanoita sei, because Chiwenga akangozikanwa kuti ndiye anotuma Nyokayemabhunu kana kuti aituma kana kuti ane chekuita nezvese zvaitwa zvana Nyokayemabhunu zvezve, dhiri rese ratodhakwa, dhiri rese musango. Saka pa kuomeserwa kwese kwaari kuitwa dzimwe nyaya dzekuti dai vangori vamwe vanhu vakadai vatosiyiwa because there is no way kuti ungaita almost a year wakabatwa zvinengena varenga vachingomuda kuti vanyatsotresa kuti ndiani akanyatsokuita sei kukutuma kuita zvinhu zvese because vanhu vaya vagara kune vanhu team racho even reintelligence vachigara nemunhu pasi vachimuinterview vane maquestions vanobvunza kutuma ndiani sedza kuda kubvunzwa zvakanaka uro zviri hash zvese basa ravo vanorigona. Saka musanyaonetsekana zvenyu muri yeZimbabwe kuda kunyaudza kuti Chiwenga waya asiri kubatsira Nyokayemabhunu. Chiwenga akangobuda achibatsira Nyokayemabhunu chete even day 1 Chiwenga wacho anobva adzingwa basa. Mind you, this is something that you have to know for now kuti Mnangagwa achiri nesimba kuti anogona kudzinga mavice president ese. Izvi ndikutaura zvinhu zviri in the constitution of Zimbabwe. Remember kuti Chiwenga kuti ave vice president
hamusiri makamuvhotera kuti aite vice president, hamusiri makamuti yeye ngaaite vice president, but yanga iri choice yamunangagoti ndida kushanda naChiwenga savice president, ndida kushanda naMohadi. Kana mukatarisa nyaya yaMohadi akatomboresigna ega last time, but pavakadzoka futi apa vakabva ita vamudzosa pabasa. Mukuzviona zvine zvazvinotoreva izvozvo kuti uyu ndiye ane simba rake rekuchuza, because my executive powers kuti ndinoda kushanda nanhingi savice president, imi hamukwanise kuinjecta wenyu kuti uyu ndiye ngaaite vice president wedu, chero makada kutrya kumuconvince kuti adaro, right? Asi ane simba futi rekudzinga. Ndosomona kuti emunangagopa anga ari vice president akangodzingwa naMugabe wanza iyo sha iwo ndindakakuisa ndakatadzere kuti ndikunikine ndokudonedza mangwana chache bvatonzi afayiwa basa rapera. So zvinhu zvekuti zvinokwanisa kusumudza mhepo. Kune dzimwe nyaya dzekuti dzinoita ngadiki ndozviziva inini deep down zvinotondirwadzawo kuti ndione makomrades veva vachisafa masafiro vanenge vachiita, because at the end of the day ndoziva kuti vanhu vane family, vanhu vane mhuri. Saka iyo mhuri inenge yakukwarira nyaya dzaisingazivi, mukadzi anenge akukwarira nyaya dzaasingazivi. Kupinda mupolitics zvese kuita zvese zvine zvichiitwa izvi, usambofoka udzwa nyaya dzekunyebo chinzi tingopinda mupolitics kuti nyika inake. Hakuna politician anoita politics kuti nyika inake. Politics pachayo inovhura madoors. So kunyanya kuti mapoliticians mazhinji mabusiness people, mabusinessmen vese vamunongoona veve, that's why zoti akapinda mupolitics zvine madoors azvichavhura, zvichawedzera kuti iye agene power, because chavanoda vakomana ipower, kuti akangogena power. Ende muchiona kuti kana mabusiness people mazhinji havakwanise kunoaligna neopposition. Why vasinganyanya kufarira kunoaligna neopposition? Ndo nyaya dzacho idzodzo munokwanisa kupinduka, but unotozvishingirira kuti aiwa ndoda kuti ndichingoda iso ipapapa, kana kuti ndingataropinda unotosvika kutozembera neopposition ane influence yakawanda anonopinda. Kotoita vamwe mapolitician vakuti vatotahwenya kwese achiti ari kusponsor ZANU-PF, anenge achisponsor futi opposition indirectly kuti zvifambe, anotogara akagadzira malink both sides. Ipo paipa pandoitwa politics paipa pachitonzi iko zvino zvitakuenda kuelection takudai so vanenge vakabalansa kudai so. Same applies nevanhu vakaita even now saWikino Chivayo. Wikino Chivayo anga ariko pamazuva egovernment yaMugabe achitoita zvaaita zvezvi, but zvese zvaiitwa naWikino Chivayo zvezvi akangouya bva angocontinue ende bva atowedzera kutosumukira pane zvinhu zvaanga akuita through politics. Saka nyaya dzepolitics yanyimisa zoudzwa kuti inini ndiri kungoita kuti ndingoseva vanhu, no, but vakadzi havazozvinzwisise zvo kudzimbawo kuti saka baba mwana makungonogariswa ikoko chii chakadaro ichocho. Unosvika mukadzi arorwa, unosvika mukadzi akuita imwe plan B, kana kuti atoconvincwa even nehama. So pane ndo painenge ichinzi dirty game paipa. Saka pane nyaya iyoyi, to be very honest with you, inini answer chachayo yenyu yokuti ndinyatsokupindurai ndo yandatokuudzai ye imwe yemune muchitsvaga kuti wai Chiwenga ari kuzodai so. Asi munhu kuti even ukatomubvunza Chiwenga wacho anotokuudzai handimuzive, anotokutaurira izvozvo. Mukatomubvunza izvezvi Chiwenga wacho, kana muchida tifone kana kuti titsvage nhamba dzaChiwenga izvezvi tifone kuna vice president kuti Mr Vice President, ko wai muri kusiya Nyokayemabhunu ari mukati momo? Unonzwa answer inopuwa kuti handimuzive, ndo answer inobva ikoko. But sometimes zviro kuti kana kuti vanogona vasingazivani kana vasikatizi kungoudzana takomana kumberi handiti kupinda muzvinhu kunongowajoina zvigure baba, mubayiro unozongowaya mako kupedzisira. But kune vanhu vekuti vanofanira kunge vachibatsirikana, vekuti vanofanira kunge vachitsomwa pane nyaya dzakaita dzidzi, vanhu vakaita kana sana Mudharageza kuti but Mudhara iwo wai uri kusiyawo vamwe wako. Why? Because hausi vice president ka, wangotombori central committee member bva watobviswa kucentral committee uko. Saka izvezvi wangowo munhu wangomubako. Saka it's time yekuti kana uchishanda nemacomrades ako, kana umwe comrade ako ukagumbuka, unotora bandage womusungirira woisa chimuti, motanga kufamba mese muchingoendera mberi. Vanhu vakaita sevavo ndo vekuti mungatoquestiona because vanenge vachitoita zvinhu zvimwe chete. Pachidedzerwa M31 paya iye anga atoripo achidedzerwa futi semuchi M31 iyoyo mukubata pane nyaya yacho manje. Saka apa pane nyaya yaChiwenga I think yapindurika. I understand kuti vanhu munenge mune different nyikini inenge ichidiwa, ndoziziva, handisi kuramba. Vanhu munenge mune maonera mune muchita. We can have a conversation about this matter. Mouya toita conversation tichinikina tichidiscuss apana pachannel pane nyaya yacho. Ndoziva kuti vamwe mune maonera munoita. Kuno umwe munhu kuti andita but iyo pane nyaya uri kuona here pandere pakadai simbi dzinorodzana. You have got my number, torai number dzangu titaurirane nyaya yacho kana muchida. But inini zvangu zvandatokutaurirai ndizvo the same kana muchida chero mukaita nharo dzinengei uchitofonera Chiwenga wacho anokubvunza kuti who is Nyokayemabhunu, anotokudza kuti handimuzive, ndo zvaanotaura izvozvo.
but not because pamwe tavazivane kana kuti enda handisi kuti vanozivana futi, but politics ndo zvadzingori akangoda kungobvuma chete kuti anozivana ipapo ndo nyaya yacho ndikakomana vachanopinzwa bhizi zvokutoti nyaya yacho ichatokura kudarika zvatiri kutofunga tese senyika kuti saka vari kuzosiya Nyokayemabhunu akangonzi paitika mistake yekuti aenda kuZimbabwe chete izvezvi pachapisa zvokuti achabvunzurudzwa kusvika atinatsotaura kuti ini nangu vakuru ndanga ndichizoshanda nanhingi ndichizodai pane zvinhu zvese zvitaita zvezvi. That's why tiri kuti 2026 is a different year, ende kune vanhu vane shungu dzekuti kana muchida kutonakidzwa nepolitics dzacho muwane something chinobatika. It's time to rescue even Nyokayemabhunu wacho, because kuenda kumaoko eZimbabwe enhikirikini aya haasi maoko akanaka. Ukangoenda muground ravo vanhu veZANU-PF ava vanomuita pati vakawandisa, ukatonzwa rimwe richitodedzera hanzi toda kumusuwa because akataura kuti hanzi mnangagwa kudii ameno nyaya dzacho dzaitotaura kuti oficha kumana ntaura zvakawanda kama activist vanenge vaita zvavanoita, but imagine kuti umwe munhu just an ordinary member of ZANU-PF adatomusuwa adatogadzira case against him. Saka hadzisi nyaya diki ende hadzisi nyaya dzekuti dzinongotengeka. But thank you so much. Ndanga ndizonyambo ndichingowedzera ndachifanira kuita only 3 minutes kudaira nyaya iyoyi, but kune vane mibvunzo rambai henyu muchibvunza, tichata tichipindura mibvunzo yese because zvakakosha izvo zvokuti ngonikirikana. Ini nangu side rangu ndatotaura nyaya meno kana ione side rako of the story unogona kundiudza. Bye bye.